uchingoda mari yakawanda but ine mubayiro ari kumwe mufana wokuimbwa nawingiti genius ndokumaraini kwedu pane imba yakavaka ine 84 rooms 84 rooms yeah. Oh, genius. Yeah, anonzi genius ndimudzi wemakwepea neagasi sika 84 rooms ana kana mutoni kana chi anogara ari ega ipapo padhonga kudombosha landscaping vaita landscaping padhonga vachigara maloni yeah. Kana hanzi tiyeni vakavakira mbuya yake kuti but ragenius haariiti zimbabwe apa mufana zira rake yeah. Pati yakaita pane imwe pati yakaita kubotswana yakakosta 80,000 ane mamwe zvimagasi anoita futi kubotswana 80,000 ndeyo kuita white party iyo pati yejena yaka isati yavhurwa pane pati ida kutoitwa ipapo patiri pake ipapo haana mudhona mudhona munoti anaye anenge anongonzi anaye chimoko haana achimoko pamwe anongo bosi mutemo wake anofamba neconvol kuti pamwe imwe range inenge ngo nemabhebi shedu nemafesi ake ya mabodyguards ka anofamba neconvol apa mufana pamwe haana kana haasati asvika na 28 years munhu watokutaura haana kana 28 years asi mukuona kwenyu nini munoti mari imari iri straight bosi genius pane mukuda kutengesa magasi ambobuda mu H metro abatwa nenyoka pane angane simbi yake akanopinda muchikeni achitenga achitengera bhebhi rake chikafu ubva anopaka pabhucha ubva atengenenge 10 kg zenyama ubva angonokanda kubhuta ubva avhara bhuti ubva wabuda ubva achingotenderera ubva azvita futi pane rimwe bhucha futi ubva atenga nyama ubva akanda mota saka pane time yakada munhu unotenga chikafu simbi yakada unotarisa kuti kunyama yanga chingokandwa chichi vanovhura bhutu yarikuona mune zinyoka kuti katosara kapisi ndungodya nyama yayo bhebherero bradanga kuscreen vanobvazara pajako paipe iyakabva angoziva ubvatiza chako fesi wake ndiyakazoyazotura mota iyi anobva ambosvika yakaitika iyo live anonzi ari chanoyo genius kadungure ndaura ana club mambo ipaipe chakusvika pawidon club mambo ndiyakaitaura zvimwe genius iyi haane mari pane imba yake ndokonoti hamuzoro nyoka yake inenge iri kubhuti matichifadha ndikubvunza kuti ane mari asi nyoka yake inenge iri kubhuti hainenge iri kubhuti hamari anayakawanda ende mari yacho ndemi anogona kutengera kana doro re500 kana mari hakupe mari kako kusire mari kuti anogona kutiudza bhameni kuti mari kana uda unogura chenji haigurike iko unomwa doro chete andotozviita udombosha mazuva ano vanhu havachatombozviita vachatomboda gozi vanotaura kuti gara nemari yako ungatodya mari zvikwamboizo vanhu vatomboda kumbomuona saka aiwa ndidhila saka kuti blaza ane chikwambo atone chikwambo gepe remari anogona apinda anoda kuzonosimbisa ma gepe remari unopinda but nenyaya kuti unosimbisa ndopakunoromba kwacho zvokuti munhu ada kuenda kun'anga uchitanzida unotsvaga ndiprotecte mushonga kuti padheni ndane mari ndisaroyo ndopakunotora mari unotora mushonga zveextra vamwe vanongwapinda straight madhiri emari but vanokwada kuti asi unosimbisa daipa utanzi ndaita mari pamwe uda kuraiwa nehama ndopaunoromba manje pamwe chaunopiwa chinhu hakutaura kuti nyoka enda kupa haane mari pane but haisati mabasa naye mari yake saka mamuchatombodya mari yake akautengera bhiya munonwa handitadze kumwa ndonwa bhiya handitadze akatitengera kana antometii asi mari ape munhu mari ape munhu hamari anayo ndezeshuwa ini nomziya hamupana
mufana chaiko vaenda papipa ipopa painogasi unomuona ipapo anokutambira ipapo kwamuonawo mufana chaiko kuti mese mutori madhara kwari iye mufanere Zvakarongeka. zvakarongeka akumberi akumberi John Terry ane bhukati sekambine munhu anofamba nemabhukati ane Bugatti anza wake up in a Bugatti Na new Bugatti. angoti anochinjanisa hana mota yese yokuti dzenzitoverenga kuti pamwe dzine vanhu vangani ndo dzanofamba nadzo ipande dzinoverengwa muZimbabwe muno hamari chinayo but vakazongobhigira kuti nyange zvaire mushongo akazogona kuvako uzive nyange imba yakavaka nyange vanokwana mhuri family yavo yese inokwana ipapo 84 rooms ine matoilet mangani handizivi kuti mangani 84 rooms kuti amugari Avakira paviro. pasi pane panonzi pane ma40 something pamusoro ma40 something Avakira kuti kumusha kwanyamande chache kumusima mungati haikoko ndoitori mba inotoverengwa yakanaka iyo muera imomo kutopfura yanyambira yakavakira uyu. yanyambira yaikwana iyi upstairs yagenius kwanyamande pagenius pane maswimming pool padeni mafish pond Sindori vanhu kwekwe vari kuvaka. ukapinda imomo maswimming pool atori ipapo hapana chaunoshaya ipapo saka kana bhawa ririmo kana night club zvese zvitori sa munoziva kana shamwari yake yekudombosha vaiwo dzamunotamba nadzo shamwari dzake kana shamwari dzake dziri kuharare anongomikisa nevanhu dzingwa aimbofamba nanashingikaondera anongomikisa nevanhu maselebo vamwe ambomaineka kajoyce yake mustudio anombouya nako ako asi ikoko Savanoenda kumagems. kumaraini ndikuona kuti muri ndopataimuonera papaseka papagenius muri kumusha ane shamwariwo here dzeikoko dzaakakura nadzo dzaanogara nadzo padhuze kumaraini kwavo Vari uya akaziva kuzoridzire koko aite mari here. uyu anoita mari Mbomutaurireka izvozvo. Hapasi kuti bhawa zvechokwadi. senge papasi isusu patitora papasi asi hatikwanisi unotobangmira Mari rimesa muna bhawa rakanaka panouya mheni rudombo chavariro. biatangira dhora 50 mhene dzadzikaudora 50 kuti vadzinge Amunenge muri muzhanje. Vanokwane mari. bhiya rakachipa vari zvimbe kuti Bhawa rakanaka hapana kuita mzungu utya kuti mota yekuti fone yako haibiwe haibiwi foni yako unoenda kutoilet kwanotamba kana kustage foni yako kwese ipapo ipapo Zveti ndo vakutodyira mari. asi manje mavheti manje ane chiresisi chaanoita manje